wane kunoguka gawa na mate kwash mweya mtsveno aitaurewo amen sakanzi wanhu wazhinji wari kukonzentreta nenhamba yemaplant ndizvo ndizvoka hanzi munhu ari very much concentrated kuti I have got 500 plants hasati ndasvika pa1000 mwachida ane 1000 umwe ada kuti 1500 umwe ari kuda mu 2000 wari concerned nekurima mabhanana kurimwa zvirimwa zvavo asi tori mamunda Africa do. Amen. Africa. Amen. Kutya chako chako. Mufundisi anotaura kumusikana kuti handakuda inini. Musikana anotya kuti handidi. Kutya kuti handidi. Amen. Kuti zvakanaka mungari sezvo muri mufundisi. Hapana hapo zvekuti. Manzizi. Manzizi. Ah!
kuenda ndaenda asi kana vari vanotya na vasingatendi na vanyangadzi na vaurai nemhombwe na varoi na vanonamata zvifananidzo na vose vanoreva nhema mugove wavo uri mudziva rinopfuta nomoto wesuferi ndiwo rufu rwechipiri Afrika yedu Obrigado! Amém! Gino, o Tamara, que você